vaviri ichibva kumoza vamwe ndekuchiwa neshuba ini ndikaponera mumuti seshamwari dzepamoyo shamwari dzerapa pandakatsika mumuti ndikutanga kushevedza ngoma munoenda nepi aangadalire ngoma sangoenda nepi aangadalire ingavakomana nguva yapera hapana mhinduro ndafamba chinangwe ndomuona makomo iri nzvimbo yaityisa zvino ndarangarira magamba ndangandinawo apera kufa dzimwe muno mandirasa kundisiya ndakandakasa nzvimbo yakadona panzira ingandazoronekane ngondoro dzemuno mandiramwa kundisiya ndakandakasa nzvimbo yakadona panzira ingandazoronekane maindazarandekandikanika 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 ngondoro dzekuno mandiramwa aya masango anoera aha
Kusvimbirwa kwemunhu mucheche inoitsapo yakabva kwenyemba musi wandakarohwa namapurisa vakanga vaona meso angu kudzuka ndakatozopona nekati rekuchipatara aiwa nhamo yandakaona inenge munda aiwa chirungu chakanaka vakomana iwe vana dzevamwe dzinongozembera iwe Manolio Studio, the harmony of quality and professionalism.